Hi guys, welcome to T Fafers TV. We are back again with the latest gossip. Queen Tatelicious vachinyomba Enzo vachiti supporta party yako yevarakashi privately, kwete live pajekerere, because vanhu vachakurova. People are angry. Usachiti nenyaya yekuti matemai hamuna order, munoita zveZANU PF, hamuna order. Vamwe vese vanofamba nechamisa, iwewe nzuru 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 neZANU PF. Hazvida. Makaona iri redumbu iri anonzi ani? Fantan nauyu Revos vari kungondendereka neZANU PF, asi we don't what? We don't support their craft because the country needs something new. So chinjai maitiro, vakomana. Makagona matemai, asi takaima kuchinja address. You change your address. ZveZANU PF, vanhu sapotei misangano yenyu makanyarara. Zvakafanana Ferdinand. Ferdinand ari kudanana na one of the honorable ministers weZANU PF, but hamusati mambomunzwa achiendosa musangano. Anosvirwa kupe iye uya Ferdinand uya karadosha. Hapana zvaakanditadzira, so I won't name minister waari kudanana naye. Hapana zvaakanditadzira, but ndikupa maexamples. Homwe inozikanwa nekupa maexamples. Itai saFerdinand. Ferdinand ari kudananiwa kana uya unonzi Tami, Tami Moyo, ari kuchengetwa nandiye ari kudanana mutununu mazuva. Tami andinonzi Tami uyu, katami kakudana mutununu, kari kuchengetwa, kaendoswa kuZIMOCA, kaenda kwese kari, asi hamusati mambomunzwa achiendosa musango. Handimuri kuona? Saka Brian Matema zvino uri muri hama yangu, uri Matema iyi wechikwakaka. Tomboita chikuyeuchidzai vana Enzo kuti chero ukarira kasong kako kayatendera kuTikTok, asi show unokungudza hauende kuUK uchinoplaya, uchinoita show, because people are angry about ZANU PF. So support whatever, especially kana uchisapota ZANU PF, do it privately. Zvakafanana nesu, handisapoti hangu musangano, but ndikutaura naye Mason Junior, murume wapupelo. We speak, we speak, but hausati wambonizwa ndichiti publicly endorse, no, but we speak privately. Zvatinotaura ndezvedu tiri two. So I hope you have heard me, you have heard me, because hatidi vanhu vekuti maartist, a lot of people look up to you, but at the same time you are standing with the oppressors. Like really? Like really? Hey, Enzo Isham. Anyway, that is the reason why I didn't endorse your song. Until you learn to support ZANU PF privately, then we concentrate on your music. Ndatuka. Kandatuka unoti Queen Matuka. Ndatuka. Then we go to, oh, congratulations. Kuna I'm sure guys mazvinzwirawo mega zvataurwa naQueen Tatelicious. Vadedzera kuti ngaaite zveZANU PF private, kwete kuti azviite pajekerere, nekuti vanhu vachamurova kunze kwenyika kwaari kuenda. People are very angry. Thank you so much. Don't forget to subscribe.